asikana. Mariseko, ndini nani zvangu iri? Yesu. Kwanza ndinenge ndanichaita munyama nai mivedu. Ndaenda ngoti nonokei mbichana ndaitosvika maendaka. Eh, mufunge. Kwakuzopeka peka mabhegi, mafunga kuenda kumusha here? Dhoropa rarema here nhaya sawira? Kumusha kupiko asikana? Mufunge ndibatsirei kutenda mwari uyu. Ndakuteera kamurume wangu kuenda kuSouth Africa. Ah, iwe. South Africa yekupi? Ukangana kuti takambozviedza kare kare izvo zvokuda kutera varume vedu zvikaramba. Zvikanzi mapepa enyu haasi kuita. Zvakaramba wani naisawira. Ah, zvanga zviri zvakare zviya. Ezvinozvi ndakazoitirwa nekambani inopedza masports manje. Inonzi Incom. Incom. Iwe. Incom aisiriyo inoita zvekambani registration chete here? Hongu senzeni. Incom inoita zvemakambani registration zvese nematex uye zvevanoita zveimmigration vanogadzirira vanhu mavisa. Zvekutoti chitotaura kudai soka ndovakagadzirira murume wangu visa rake raari kushandisa rinonzi risk skills visa. Inini ndikagadzirwa rinonzi spousal visa. Vana vangu havakagadzirwa rinonzi student visa. Zvekutoti chitotaura kudai soka vari kunodzidza kuSouth Africa ikokoko. Inga zvakanaka naimi. Inini zvese zvindasingazvizivi. Apo iwe sauro wangu akutoenda futi usina kana kumbondiudza. Amai mwana ndandichimbozvizive here. Murume wangu ndiyakatoti mhanya uende kuIncom utorerwe visa kukaita zvekunonokaka. Unondoona ndatorwa nemaerobhone kuSouth Africa. Hee taura hako sawira. Taura hako wakutoenda iwe. Zvino manje vanhu veIncom vacho ndinovawana kupi kusawira ndikuona kukuteerawo. Alright, vanhu veIncom vanowanikwa pajoina mutendi floor office number 9. Zvinhu zvavo zvese zvavanoita asawiraka zvinoitika pachena uye mapraise avari affordable. Manyai mufunge munotora visa renyi. Mama, hamusi mara kunonoka here muramba muchitaura nhoroondo tosvika ndege yaiendo. Wachetero imbomira kani mwana wangu ndoda kunzwisisa kane zveIncom izvi. Kunzwisisa chiko zvinhu zvamangonzwa zviri clear ana mama ndika nai. Chifanofamba haikani. Vanonokerwa kani vasikana imi. Ngavapano famba. Vanonokerwa mufunge vakomana ivava vari kufara zvekuti. Aiwa chokwadi zvinofadza vedu wee naisawira. Ei, asikana ka imimi musatombopedze nguva. Manyai kuIncom kumutore visa renyu mutere. Nekuti inini zvinozondiremera kakuchengeta varume vaviri kuSouth Africa uko. Sawira uchiti handisi kuda kutevera here? Ndikuda kutoteverawo kuSouth Africa. Saka mangwana chaiye chaika ndikutomukira kuIncom ikoko. Kumama muramba makamira wani. Hazvi ndozva munobhoera nokuti mungogona zvemakuwa chete. Handei apa tosvika ndege yaiende uko. Ndikuuya kani. Mama handei kani nemwe ndikutosvika ndege yaiende uko. Yasiyana nekombi nai. Asikana rikandimhanyire vanhu vangu vanonokerwa kani. Joni kai. Kwaraiti sawira ufambe zvakanaka. Kwaraiti topona vateera.